maunyasha ndio changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvera vanoda pfuma yavo mombe 6 nenembo dzako chituka nemari dare izvi zvaitwa rudare ndimutema chanipika nditaurira kuna Chindomu nakumonyasha. Taura tinzwe yekugwana zvakasvika papi yama yekugwana kwenyu kweyo magwana akaenda pamberi dare isina kupa koti ati mupurisa wangu akangoenda dare risina kupa judgment. ndinonyatsoziva kuti zvichafambiswa sei. Saka muchadzoka rini? Kuti patakabuda musiyata pamwe toenda panze totaura muzodzoka zvino takabva tatonza ndiri kune zvinhu Zake kune zvinhu zvacho. Taura tinzwe mutema chani. Pamusoro chakamira chandaikumbira kuna waChindomu kuti vambondiolera muchiti chii chako mukwasha wangu waChindomu. Iye hanzvadzi yako chi? Uyu iye hanzvadzi yangu. Hakuna wabereki? Baba wakambofamba. Baba wakambofamba. Wakaenda ku? Wakasungwa. Vari mujera? Kwemakore mangani? Wakapiwa 8. Wani mangani? About 4 months. Mai varipo? Mai varipo. Ndewapi mai? Asi havana kuuya. Baba munini hapana? Hapana. Tete? Hapana. Pamushayika mukama ukama ndoda kwavhoita kuti mangwana asazonzi wakabhadhara hakuna baba wari wapenyu, hakuna tete, hakuna chii, wangoya uri wega. Ndaya nehanzvadzi yangu. Neiyo hanzvadzi muri tu hapana wakuru wadare munoti chii? Mambo ndizvozvo nokutoti ngavari iye nehanzvadzi yake zvimwe zvacho zvinozonetsa vamwe ukama kana kuti baba sidayanga kutaura baba wanditi ndaundoita ngezvake iye ache zvake taizvitevera tichiti ngoti tete wanenge vari nari ega iye akutondoya pfuma. Sembo Chindomu unomuzera? ndinowaziva. Unowaziva sana? Kuti nditizvarere hanzvadzi yavanobva maChindomu. Okay. Wada kunzara kuti baba varuzviziva? Vanozviziva. But kana uruzviziva panouya muning'ina, panouya tete, pfuma ingonzi nevanhu vairi munhu 1 nekuti mangwana zvinozonetsa. Ndichikumbirwa handisi kuramba hangu kuti pamwe ndaipaita kana mumwe womumwe wavo kana kuti mumwe weshe anozoripresendawo mangwana. Ndo zvatiri kutaura munyaya chii pfuma haiendi nekuti mangwana zvinozonetsa. Ndizvo here? Hauna ukama wairatidzwa? Ndizvo here? Pane pandakasombofanirwa nawaiti ndiri tete hanzvadzi yababa wachona wachibva kunhamu kuchiredzi achiti ndiri tete wanawo hanzvadzi yababa wachibva handinazviziva. Vanogara chiredzi? Waibva kunhamu chiredzi vaijani muroka unomu atinonda takauya. Ini jadi baba lapma
pano rekumboroora ndakange ndiripo nayo tsaro avo nababa vangu hakuna vamwe ukama pane vaiti ndi mainini hapana ukama vari padhuze baba zvavataura kuti munobvuma kuti iende handiti mabvuma baba its okay baba wakavabvuma kuti patakandororawo zveshuwa baba pasina ukama taangondoroora iri vatori yetsano saka ngaiende right. Unoda kubhadharwa nechi papfuma ati mombe 6 inonzana hanzva dzakundiwanisa munoona vanganiwa mombe 6 nechi mombe 6 chete right. Iyo wadare utombokupa hanzi unoti chii wabvuma kuti ngati deti bhadhara zvipere ndaukumbira kudari endadzikisirwa mutora wacho wabvandiremirawo changobva mune zvimwe edzeito mombe kana 3 tobatsirana hapana mhuri hapana chitokumbirawo ndakatorerwa wadare ndakatorerwa kana ndaifunga kuti zvakambonaka kuti abvise bobi nato nemwedzi nato kuitira kuti zvipera handisi kuramba tinokati kwakukumbirwa grace period mambo pasika dzedu panongoda mombe idzodzo nato nembudzi nato saka zvadaro ndokuti mari nezvimwe nedzimwe mombe dzadzemadanharo kuti mogadzisa kwakuma asi izvozvizvi ndo zvinodiwa izvo. ndine mabhizimusi atairarama nawo namaizhinge mataita kuti tiwane mari tichirarama semo patakanosiyana ndo ndakasirwa mudzi nechigaro yobvanzi ngatore mashopu ese saka ndisina chimwe chinondonzira ikani kwakukumbirwa principe kana tikatipo time kana uchiti mashopu ese mangani mashopu angari 3 but wakasarudza mameja achona handisiro nawo yenyu haina kuweka haina izvozvi zvikanadare hatimborina documentation kuti chii chakazoitika ezekiya haana ruramo anesi kana makagutsikana henyu mese makagutsikana nezvakaitwa here kaundiji konyasha kuti ndakagutsikana ndaida kubvunza kudari kuti mudzimai paakauya ndainge ndichine mashopu ese ari kuti chishanda kuti ndirarame nemhuri yangu andozvati kuti kana usina kugutsikana nekuti handina shandii ndakandoita kana usina kugutsikana then inodzo mudare kana wakagutsikana then zvodi inavo sababa vanamora vana zvinorwadza pakutanga kwaanenge akaita asi nechikumiso chandakona kuti zvinhu zviwanikwa mangwana tinofuma tiri kutsvaga tichishingaita tichitsvaga zvinhu zvichidzoka panzvimbo ndangokumbira kuti dai zvaikwanisika pfungwa dzandiri kuwedza kunobatsira kuti zviwanikwa mafambira zvakatoita ngatichingoti soro chiropenyu ngatingopfuurire mberi muchingotibatsira saishe mumandoro kuti mutibatsire tisadzoke kumashure kuti totanga futi zvitoita kudini ndanoita kuti ndiite clarify issue yacho kuti sandizvo kubvapanandiro kuda consent yavo vari vairi nekuti ndini ndaifanira kunge vakabuda panze vakataurirana takadzoka munomu ndopasisa manje wochizoenda kundokuwana but wangu muchinda imhepo akabva ati damutendai muti wataurana wachidzora tichidi tichiona tichiaprova ndokubva atosimwa achiti handeiti ndokuwana tiri kumba vati saka izvozvo ndozviitira mangwani kuti zvipasiswe mumarekodzi kuti aiwa makazouya mukabvumirana zvakaitwa musazoti mambo ndo akativhiringirira
saka zvamabvuma henyu it's okay, tatoenda chii panext stage yekuroorerana tototi madamages hakusi kuroorerana nekuti havasiri wese ende pava pasina kuroorerana kwanguripo handi madamages aakubviswa kunana Tezvara kuti pane madamages. Saka zvaunoita madamages uchandobvisa mombe mbiri ndo dzaunobvisa dzemadamages emukadzi wako wakagara naye, then nhau yembudzi hapana mwana. Makaita mwana. Okay. Alright. Saka but pakadaro tsika dzenyu dzinoti chii? Wazuyezvidise Nobvisa mbiri. tsika dzedu vanobvisa ngani? Mbiri. Muzvara ndakangonzwa hangu kuti iye kuti pazobviswe mbudzi idzi paakambotorana nemukadzi anonga abvisei masungiro akabvisei kana kuti ya process yemasungiro takaita yese masungiro anoitwa chii? Asi chisina kupera chii pamasungiro? Akabvisa ngani? Alright, kwakasara 1. Okay. Saka wopedzisa 1 yacho iyo. Saka unobvisa madamages mombe mbiri nembudzi 1 dzemadamages. ndandirokumbira kuti ngandipopiwo dhokere kuti ndo Right, ndo patari unozvisa rini? Pese. zvezvida zvese ka1 asinofanira kadombotakamupira saka kumbirwa unozvisa rini? USA. June next year, I think, and last year, about to Hanzi June next year. Because aruti magrosari acho akanga achijenerate mari mukadzi akapuwa. Kangamire sekuona kwangu zvakangofana nekuti wakakwanisa kuora mumwe mukadzi zvirava kuti mari yacho wanayo kuita zvese izvozvozvo. Itakazoramba namwe mukadzi auya zvirava kuti waikwanisa kutorora umwe mukadzi padhuze ipapo. Wakaroora here mukadzi wacho? sekuenda kana chakreko andikubvunza izvi Sazoziva zvangu kuti wakaroora here kana hanzi handisati ndaroora. vanokwanisa kudiro kana mai opindura aiwa tochiweka iye atoti haazivi. Saka kana asingazivi ansa yaunotaura whether is wrong or right totokotora iyoyo nekuti haazivi. Tinoramba tichidhibheta zviro zvisina chi. Right, tokupa June next year. By June unofanira wabhadhara mombe dzacho dzese dziri mbiri, asi mbudzi iyo tokupa mwedzi, kupera kwemwedzi unobhadhara mbudzi iyo. process yacho zvinofambiswa sei? Right. Kuna uri kuna sabhukupi kuti anzi Mzwaka, atafadzi Mzwaka. ndekuberi yenyu paishe foreign. Munoenda kuna ishe foreign moendesa mbudzi, then mofona kuno kuna mabharani kuti yaenda muri mese, so that your cancel through ishe. Iyo ishe ndo anofona. Alright, tisimuka imende no cost nawe kuti iroora. Changamire makost atakapindana nawe kuda kunobhadhara mari ndoyatati judgment hapa pasina cost, hapana cost ba chiendai kuti munodini muchindo zviro zvifana. Saka mambo pane iye kubwana efanira kunge waprova yanyorwa pasi. Yatonyorwa watakafundira. Saka mangwana hapana anoziva chiti zvakati.
magara Ndiye angaripo akaita basa refair.